A very good morning, Zimbabwe. And this morning we are taking a look on what was happening in Epworth. And the sad part is that kwakakandwa chingwa, vanhu vachimhanyirana chingwa, people scrambling for bread. And it's sad because vanhu vakaitwa kunge imbwa. We know kuti imbwa ndo inoita zvokukandirwa nekuita sei, but in this modern day Zimbabwe, we are seeing modern ways dzekutopawo imbwa chikafu zvine dignity. So honestly speaking, I don't believe that our people are dignified or are regarded as people because of the ways ZANU-PF behaves. These are loaves of bread from Hovoni bakery. They were throwing those loaves. This is not the first time. We've seen it several times happening. Let us take a look kuti zvaimbofamba sei. So inenge iri awina gama nonga ndo inenge ichitambwa ipapapa, of which the question is what is the benefit of an ordinary man aenda parally ipapapa, aenda pamusangano ipapapa? It's nothing, because not everybody benefited pakuwanikwa kwechingwa ichocho. And inini hangu maonero andiri kuita, that title deed ceremony, it wasn't necessary. Why? We have a lot of problems senyika dzatakatarisana nadzo. We have schools that are dilapidated in the rural areas. But the president does have resources to go and preside over ceremonies akadai so kana programs akadai so. At the same time, he doesn't care about the problems being faced by people, especially in the rural areas. The reason why I speak much about people in the rural areas is because moyo wangu unorwadza ndikafunga vanhu vari kumisha. Moyo wangu unorwadza ndikatarisa mararamiro avari kuita vanhu vari kumusha, because hakuna zvikoro, hakuna zvipatara, hakuna maroads are accessible. All the problems they are facing, all the challenges they are facing, nobody cares about them. So ndikatarisa inini vana vari kudzidza pachikoro chiri kwandinogara kumusha, vana ivavavo grade 7 yavo vanobuda nei pachokwadi? Ndikatarisa form 4 yavo vanobuda nei pachokwadi? Because from the stream yatabva iyi ya2022, mwana 1 ndiye akapasa ne5 O levels, which means mwana 1 could progress to A level. Vamwe vese vari kufanira kurepeat, vanofanira kudzokera kumashure kuenda kunotangidza futi. So you know what, zvinondirwadza. Honestly speaking, we cannot have a country yekuti we give extra lessons kuvana munzvimbo dzatakagara such that they can be able to write form 4 avo pass. We wanted to see infrastructure development being prioritized. They know what needs to be done, but they can't just do it for the sake of greed, for the sake of hate, for the sake of trying to keep rural people in the dark. Just because you want to vote, you are sacrificing lives of people who are living in the rural areas. Just because of votes, you are sacrificing our lives. Hatina kana chatinacho, but you prioritize votes so much. How much does it cost for a president to only travel for a function? Because trutarisa security inspections dzichaitwa, preparations dzichaitwa advanced teams, the intelligence dzinedzaiswa in the communities, everything, the preparations dzese, how much does it cost? Mukatora mari iyoyo mukaisa kutenga simenti pazvikoro zvedu zvekumusha, amaona kuti munenge mabatsirawo. These are the issues we've been raising. So tiri kuti vanhu chipinzai vaadvocate Nelson Chamisa, because he is the person who can actually deal with the Zimbabwean problems. Vanhu vari kuitwa imbwa vakatarisa, vanhu vachikandirwa chingwa, as you can see right there. It's not proper, it's not good. Hativengi vakuru, but we just hate the way they are doing their things. We've been advocating for an equal Zimbabwe, for a free Zimbabwe, for a corrupt-free Zimbabwe, but nobody cares. So the choice is yours, to vote for change or to continue muchikandirwa imbwa sezviri kuitwa.